Hello and welcome on The Set, a show dedicated to bringing you all our celebrities and viewing their lives as to what propelled them to get to where they are, and what else do they want to do with their lives. Today we are joined by the talented Beverly Sibanda, who is going to be telling us about her life story and what is it that drives her to continue within her profession. Without taking much of your time, we'll take a break. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. Sly Media TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building bridges. Welcome back. We are here on The Set and I am Wadzanai, joined by Beverly Sibanda. For the benefit of those that were not there when we were introducing, we'd like to thank you for tuning in and hoping kuti you share the page, subscribe, and make sure kuti ma likes anoramba achuya. Welcome, Beverly. Thank you so much. It's good to have you here. I'm so excited. So I think kuti tingotangisa, just tell us kuti ndiani anombodzi Beverly Sibanda. Okay. Makadi muri Zimbabwe, Africa, world, Sly Media viewers. Makadi zenyu. My name is Beverly Sibanda, aka Bev, aka Bev. The dancer. Yes. The dancer. All right. Yeah. Wakatanga kutamba when is it that you started? All right. Ndakatanga 2008. That time ndangandisiri popular like now. Vanhu vashoma vanga vachindisiva. But 2011 ndopandaka former dance group rangu rinonzi Bev and the Sexy Angels. Chakatangira before ndafoma ndakambotambira kunonzi kuLondoners ndokwandakatanga ikoko. Okay. Yeah. Tisu introduce like my pole dancing, but people like vamwe vanhu vanofunga kuti I'm a pole dancer or I'm still in pole dancing, but no, takutokwenya sungura tamba rumba. Yeah. Chero chada kuti any song tongotamba and we mix. All right. Yeah, and group rangu we are 6, 3 boys and 3 girls. Yeah. All right. Okay. And chicha get out upinde into dancing. What chicha kenyazoti yeah. I think is those languages. You know, I used to join like the kind of club and then panenge paine like ladies night. Watanzi dancing competition we modeling competition we so ndengona kids were like nukungoenda. I didn't know that I have a talent, but daida mari uningoda mari. So pese pandayenda ndaingo dai win. Even modeling they go win as they say. And then there is one day ya Miss Mobi the Londoners wakati ndotuye ku club kwangu utambe. No, I'm not a dancer. She can say, no, you are. No, I'm not a dancer. She can say, ashite tutyazo kutora and then wowe oriyesa nevamwe. And then kondo tokonofadza vanhu like that. And saka ndopa zvikatangira pandakangosiyo ku Londoners. Then vanongoti no, I have to form my own group. Yeah. But
I remember took along kuti within a week ndanganda tozika kuti akuna Bev all along pesa pa why don't waste the time kwandiri. Yeah. All right. Yeah. And before that, what did you do? Nothing. About what I said before this, No. Ndaienda kuma clubs. As in kunonakidzwa. All right. Yeah. As in kunonakidzwa. And then was ngoti pane ladies night. Pane dancing competition, pane eating competition. So inini ndaienda like dancing competition ni modeling. Yeah. Ndo yandaienda. Yeah. No, that's good. That's good to know. And then you mentioned Bev and the Sexy Angels. How did you select kuti iri ndo kura wiri? Kuti avandu vanhu vangu avandofamba navo. At first ndaida vanhu vanga vane mazangaleo. Mazangaleo ndeapi? Hips and bums. Okay. I'm telling the truth. So ndaida like tangatiri at first tangatiri vasikana shit anditi ne one guy. So ndaida like shivari zvetu zvikati because I was too tiny. Mukona kuti sindisarudze vanhu vakawonda kunge zvanga ndiri zvasiri kumeka sense kaona. So ndaida zvisikana zvine mazangaleo kuti zvinyatsobhalansa pastage kuti nini handina handina. So ndofana kutotsvaga vamwe vangu vane mazangalewa. Kana uri dancer vamwe unotora vasinganyatsogona unyatsoona kuti yo ndikamudzidzisa anokuita sei, anogona kuita zvandinge bakasika kubata. And then vamwe vanenge vari madancers kudhara but vakauya kwauri iwewe inini ndinda kuita routines acho. And then toriyesa tobva taita sei, tobva taitoita chinhu chimwe chete andimaona. Yeah. Okay. And then ndobva ndazo girls vanonetsa vasingaiti vasikana. Kushanda nevasikana kunonetsa. I don't wanna lie. That's true. Kudonetsa kushanda nevasikana anditi because today ukoyo wakaluka nice but mari dzedu. But I'm your boss, I'm paying you. Anditi tinge takabvumirana kuti kukafaya ndokupai mari yakati, kukadaiso ndokupai mari yakati. And then vamwe vasikana vanenge vari jealous. Ubva utoona abva kwandiri uenda unojoina rimwe group waita 2 months abva. So nangoti it's better ndite like 2 girls inini wechi 3 and then ne 3 boys. Vakomana havana zvakawanda zvokutarisa but as long as uchivapa mari yavo vandinavo this time bo zvekuti and handisi kuda namba yakakurisa because mari dzacho. Okay. But as for me kuma dancers I'm the highest paid and I don't know kuti vamwe vanozozviita sei but I'm the highest paid dancer. That's why vandinawo for more than my years. Yeah. All right. But handingashore hangu vamwe because when I'm at work, I'm at work. When I'm joking, I'm joking. And kana nda serious vanotoziva kuti they call me sisi vanozoti sisi vatsamu handiti. So even wese wandinaye pastage vandiri kutamba nawo hapana wekuti unoti uyu haatambe uyu anotamba. You know kuti people they judge anditi saka unotofanira kutokwinya even kuti unyatsosimba nditi ukatarisa ari panext pako ukamona achilenga nditi newewo unobva walengawo. But ukazoona munhu wako ari paside ane power newewo wakutoita sei, wakutoitawo power kuti utoonekwawo kuti neno ndiri kutamba. Yeah, ende kwedu 4 hours wakatsika ipapo ndokuti tiwane mashows acho. Mamwe dancers they don't get it kuti the more yaunonakidza vanhu
uchishanda uchiti ndiri kushanda nesimba anditi the more you get more shows anditi maona but ukadozvitoti uyu ari kunwa bhiya muri makapfeka mauniforms mabva pastage munohagana nevanhu moita sei muchipinda muvanhu auwane chiremera chakakwana kana uri pabasa but even like mapromoters they know me kuti Bevi kana auya haadi mafanisi anditi yeah. All right. Yes. Haya, kakazhinji kacho kavanhu vanenge vachitongoti because muri madancers zvinonzi pese ingori nguva yekutamba. Inini problem yandinayo I don't drink beer. Iproblem ere. Problem because inini ndinoshanda nevanhu vanonwa. Anditi maona ndinoshanda nevanhu vanonwa. Saka ukazodenwa nechidhakwa iwe uri sober zvino hazvimake sense unotoona unge pane zvaitika but mukadenhana mese makadhakwa square. Square. Yeah. Exactly. Square but saka itini ndinotosangana nemaproblems iwayo ekuti unoti uchienda kutoilet unoti chidhakwa chobva chauya chorova skripa ndopadandanzwa asha maona ndo miedzi yandosangana nayo handimaona even uchida kuzunza mazangaliwa pastage utoona uponzi but hazvinyatsobuda people they judge me kuti totambira mubhawa so vanobva vatofunga kuti utori loose biscuit waona though I'm not a loose biscuit ndiri muramba waraira Mona, I'm not a loose biscuit. So vanenge vajaira kuti even madancers kuti vanopinda mune vanhu vane mauniforms tokutengera here mabhiya after that wakuda kubuda wakunetserwa bhiya rawatengerwa iroro anditi maona ndo zvinonetsa so inini group rangu ndakangozviti shandai nezvamuinazvo anditi mukawana vanhu vari kukutengerai mabhiya zive kuti havakunetsei kana muchita sei because vanhu vanongo-offawo kuti muri kutamba zvakanaka muri kunwei handiti so inini as for me I avoid that ivo vanogona kuzviita because ivo they drink beer handiti so ini ndogara ndine like mared bull angu makokora angu handiti kuitira kuti musazonetsana pakubuda because zvidhakwa wakubuda vanenge vakuda kuenda nemi of which inini ndoti munhu wese mumota ndokusiya pamba pako kana wakuda kuzoitawo zvako unozodzoka unozotorerwa ipapo and then inenge isisiri nyaya yangu because mukufamba manheru mune miedzo unogona kuita accident unogona kunobatwa zvakaipa nevanhu ivavo handiti saka inenge isisiri problem yangu inini yekuti Bev abuda nevana vangu all right and Tamba, you said you started 2011. 2011, yeah. That's when you started. Yeah. I know it's a problem, Kumba. You know, makurira ndakaita kuti mama wangu vakafa 98 and then my dad 2004 yeah, ndaichengetwa nesister yangu saka you know pane mafamily issues asingakwanise kubudisa kuti zvakazofamba so zvikazofamba so but handina anondibvunza not kuti nini ndiri kuda kuti nini ndisabvunzwe munhu wese arungorarama life yake kwaari handiti and then pane sister yangu yedu sichungwiza yakatombopinda papage rangu zvichinzi naiwe kuiwewe hama dzako dzinoti and then I was shocked ndichiona comment yesister yangu zvikanzi kuti chikwe kudii akagara ndimuchamuchengeta here zvaanoda kumba kwake ane mwana muchamuitira here kana muchiti family musiyei aite munin'ina wangu because ndiro basa rake and I was happy ndichiona for the first time ndichiona vaite zesocial media handiti but I was shocked kuti my sister and ndakatofarawo because ndo vakandichengeta handiti maona saka havatori ball because
dancing hatsisi chivhure kana kuti ibasa. Yeah. Inga anafungisa yanani vamwe vakamboridzira mbao anajapraisa vanoridzira mbao. Niti zvaitwa naBev naSandra Ndebele zvobva zvatonyanya kunzi zvekudaro maya munongoti jajawo hedu but tiri bo. Tiri bo zvedu. Tiri bo tiri nani. How do you deal with judgment? Because especially pa Facebook inotondidhina manje. Inondibowa manje pa Facebook iyoyo. Unotoona waposta kupikirako. Tonzwa mumwe kwese ukuri kuenda namacomments. Kwese ukuri kuenda namacomments vari kuita bo zvekuti wozongunzwawo munhu hake ari kwabushu kuti hanzi zvaendwa moti asihure iroro wedi iriri irororo. Usajaje munhu usati wapinda mulife make wanyatsoona kuti akamira sei. Anditi yeah. Dzimwe nguva like inini I'm a shy person. I don't wanna lie. Asi kana ndiri pa stage dara. Kana ndiri pa stage aiwa ndine maface 3 andinopfeka. Yeah. I'm a cool person as well. But ndine maface andinopfeka. Ndine face andopfeka ndiri kumba nonzi amai Orlando anoti amai Kudzai. Yeah, even like my neighbors angu vanozoti ndinonzi amai Kudzai. Hapana kana wano pa flat pangu vanoti Bev, no. Vanondiziva ndichinzi amai Kudzai. Ine ndinenge ndiri amai for sure. Anditi kuita kuti ndiri kupinda kana mashops kana kuti ndiri kufambiro zvangu. Ndine heti yangu iri moto. Ndinopfekera ababa so but zukuru vambuya neanda vanondibata every time ndotry kuwanda but mazukuru vambuya neanda vanondibata vanondispota everywhere even ndikapfeka masheds ndobva ndapfeka ziheti rangu but pazukuru vambuya neanda Beverly. Even drivers munguva handise makeup kachichichi but kungaisa izvezvi makeup yandakaita so uda so ngoda master maiwe ndobva ndato saka zisikuzoti ndowanda sei manje mazachika kana uri pa stage kana ndapa stage manje Bev that you Bev unomuona wepa stage anditi but kana ndato 4 hours dzangu dzikakwana ukasondona ndakubuda manje nyariro yandinoita kubva pa stage ndakutopindana nevanhu kuti ndichibuda ndichienda ndonyara kutosangana nemaziso so ndikangotsikitsira pasi ndichingoenda kwandiri kuenda ndichimaona zunzi retinozoitawo mazangalewo acho tinozongonyadzisa kuti ndiye here anga achizunza. Ndiye rangachizunza. Unenge wakushaya kuti alright vanhu vanga vachindiona vanga vachifungei. Yeah, after. That's wabva. Ndendabva ndendaita tuntu kwangu. Ndandaita kana kuda ndingoita izvozvo handizokwanisi. Because maspika acho hapana. You know speaker inokupa haipa, you know. Yeah, that's true. Kungonzwa speaker mbawa uno unochinja mufungi. All right. And Twatizwen, you spoke about being my Kudzai. Apana iripa zvinombo like no balance is as you know life in my ups and downs. And it even economy yedu Zimbabwe. Zvinhu zvinongodhakwawo sometimes zvinhu zvichiita sometimes but my son he's 14. Yeah, he's a soccer player. Wow. He respects me very well. Niniwo inini kana ndichiziva kuti ndiri pane mwana ndiye ndiri pane mwana. Kazoya wakudaita mafrakazi ako ipapo handibvumiri. Yeah, and then ndine mwana webrother yangu akafa 2014 wandinogara naye futi musikana. She is 9. Saka ndovana ukazonditi ndotrya kutombonyepa kune vanhu vakasvika mumba mangu kuti mwana wako here ndati mwana wangu vese vari 2
then kobuda panze kudzoka kuti tete kakundimakisa panja paine ndatotaurira vanhu kuti mwana wangu andimona saka kanonzi Beverly futi. Oh wow. Yeah. Saka handizivi kuti brother yangu anga akatembei kumupasita rangu. Izoti ndiwe uchachengeta. Handizivi kuti anga akatembei but ndovada too much and even made akada kuvakangani andidi kanganisira inini not my kids ndo pandinotambira radio ipapa kana vasipo mari yacho ndoidi yandiri kutsvaga you know kuti umbofamba kuenda kubulawayo wodzoka like 3 days usipo and then unoenda buda Friday wodzoka like Monday usina kuona vana uchitsvaga mari kuti uchengete vana ivavo and then wozongonzi mwana azonzwai namaid handidi kuvapusisa handidi kuvaita kunge like ndiri kuvayemedza ndakangovati kana zvinhu zviripo kana pasina handina even mukaenda kana mukavhizita kana kuchidyiwa matemba kana uchidyiwa muriwo usina mafuta don't complain idyai zviripo ende vanotozviziva kuti kana zviripo kana zvisina kana mama vati havana vanenge vasina. Yeah. All right. Yeah, that is a side probably most people have never encountered because vajera baby pa stage. Yeah, just in last week kune show kwanga ndiri I'm seeing changes in my life. Nevanhu vari kuuya uzondiona like kumashows kwangu and vanhu vaifunga kuti maybe kana chingonzi Bev anotamba ari one because maybe ndikaenda kana kuUK kana kuSouth Africa vanondiona ndiri one. It's not my fault kuti nditi kana kuti ndiri kuzvisarudza kuti ndoda kuenda ndiri one out of 6 vanhu but mapromoters sometimes you know kuti mandege machi anodhura maflights anditi and then inini ndinototamba ndiri one even like 4 hours as long as vandipa mari yangu out of Zimbabwe ndogona kuenda but muZimbabwe muno mukanditi uya ndiri one no I can't ko vamwe vangu vanozodyei anditi maona saka takaenda it was a family show last week Friday. Yeah, ndaiti ndikatamba like family shows kana kuti kungonzwa kuti Bev auya kana iri kapo unotoona munhu achitotasa kusaidha chitodai zvezvokuti newewe ari pasaidi pake satarisa Bev handidi but I'm seeing changes izvezvi kuti vanhu vakuziva vamwe vakuziva kuti who is Bev, who is the real Bev handiti because vamwe vanojaja but ukazouya kumashows kwangu ndopaunoona kuti zvandinoudzwa nevanhu kuti akazodai waizvisiri izvo kana kuti you know ndakatanga shoka and then pane vamwe kati yowe nhasi pane vana todiko and then inini mazuva ano anditaure andidaire even ukandidena ndokunongokuti maita basi kuti zvamataura ndazvinzwa maita basi to avoid noise handiti kuzonzwa kuti ndakazvisarudza kuti ndoda kuona kuti kana ndisina noise ndosvika kupi I'm doing good pasina noise iyoyo handiti kamari kacho ndiri kungoita kuchengeta vanhu vangu iyoyo yandaisiwana kudhara pasina noise iyoyo vamwe vatondidena kuti especially madancers nevamwe vari muindustry yedu kuti mudeni akadaira handiti zvoendeswa kana kuH Metro kana kuti kuFacebook kuti onai azoti zvakati saka ndakavaridha mani ndakakuridhai kana muchindiona ndakakuridhai kuti konai nini konai wewe akusisiri kudhara kuya akusisiri kudhara kwamaiti mukandidena ndobva ndatoti andinzwaro yechi this time ukakanda post yako ndikukuziva ukakanda post yako ndidena ndonyarara unge ndisipo kana ndisina data ndichange ndisina data ndakanyarara so nongonyarara
to avoid noise. Yeah. Plus vamwe vanhu vanenge vachitoda kuronzi adena bhevhi saka bhevhi achapindura vobva vatozikanwa. Handiti munhu ngaazviitire zvaanoita. Inga ndakambo tangoita mabhodhoro tikangozikanwa wani. Saka munhu ngaangoita yake kuti aite sei azikanwe. Ende nikuti kaenda mashows eti bhodhoro kanganwai. Takaita 2011 ka1 ikabuda muH metro kaita bho ndichiri bhevhi ndichiri panyanga. Saka munhu anongopindawo mustairi anopindawo muchunu nechi kana uda kuzikanwa iwo itawo zvako ita sei wozikanwa noti kuti wodena bhevhi chichi handichadi kudaira zveshuwa handichada. Saka panoendawo show manje ndakabva kuona unhu uri kunakirwa wena. And then ndobva ndati tapahafu tipedze show ndikati no ndachikumbirawo kuti ndabata maiki ndikumbirawo kuti zvamuri kuona nezvanga muchinzwa nezvamainzwa kuti bhevhi anodai ndizvo here zvamaona pafamily show inoi. Ndati vanhu vakamhanya vakamhanya zvavakataura I was shocked kuti ndini here ndakuonekwa semunhu because people vanondijaja zviri bad vasingazive. Vamwe vanozonzwa kuti bhevhi akazodai and then munhu okumaka nezvaaudzwa nemumwe munhu usina kuona iwewe kuti bhevhi wacho akaita sei. Anditi vakauya vakataura munhu akatoita I think is a Malawian ameno because ndakanzwa neaccent akati bhevhi nemuchonga. Ndati muchonga wei sikatsa ungaunganidze vanhu vakadai bhevhi nemuchonga iwewe enda ungati uchitamba like negroup rako mese muri 6 mese muri kunakidza hapana watingati uyu haagone ende zvese zvamuri kuita zvinonakidza takutokumbira muridzi webhawa kuti aite sei adzidzokere murambe muchiuya panapa. Ndikati wow ndakafara zvekuti. And then muridzi webhawa ndandisingamuzivi ndopandikati ndapedza ndandaudza DJ kuti ndapedza zvanzi no handi unoona mudhara vasvika musita sei muchitamba pane song yemamuchitamba. Ndikati alright kwanga kundiendesa manje ndikati ndinonyara manje kufamba but ngatifambe kusina vanhu because vari kuVIP. Ndikati okay tasikunoona mudhara we shikanzi when are you coming back. Ndikati mudhara vakutobvunza izvezvo zvikanzi no inini ndikasvika panapa ndinotoudzwa nevanhu kuti uyu aripo anditi. And then maworkers acho ese ipapo akatanga kuestorwa mapics machii. And then macouples anga ari mukati muya vanga vane vanhu vavo anditi. But vakadzi nevarume vacho vese vaitorwira dondoona kuda kutorwa neni pic. Ndikati inga kudhara ndandikavengwa nemacouples vanhu kuti ndati don't worry handitore henyu vanhu venyu ndenge titone wanguwo but takutongoitawo lolo zvedu but kana tiri pabasa tiri pabasa hatinei nekuti uri kutya kudzvamurirwa munhu hatinei naye imimi as long as mafara bhiya ratengwa because pabhawa vari kuda masales avo kuti aite sei akwire bhiya ravo ritengwe isusu tiri kuda mari. So iwe ukafadza munhu auzotenga bhiya. That's the more yaunoonawo mashows nekuitawo mari. Yeah, but a lot of people don't know that kuti basa raunenge uchiita iwewe ndo rinoita kuti uzowana rimwe basa. And with that we're going to take a break and we'll be right back. With 2023 beckoning and the election frenzy in the country becoming more stronger each day, politicians are increasingly becoming visible, making more and more promises. Primary education from grade 1 to grade 7 must be provided completely free. Every village, in 3 years, there will be a ball in Orana solar. Patinongopinda tunhu chokutanga kukudzorerai pamakasiyiwa navamugabe. Toda kudzorera maticha kwavaiva kwokuti ticha aizikanwa semunhu aitenga zikoti zheadmaster nenyaya yokuti anga ane udzamu negignity. But are these promises going to be fulfilled? The electorate is pondering on who to vote for in the council, parliamentary, and even presidential election. We bring you the candidate
where we interrogate their plans, their manifestos, their programs, to make sure that we give you information to make a choice on who to vote for. The Candidate on Sly Media TV every Wednesday from 6 p.m. Welcome back. We are back on the set. We are joined by Beverly Sibanda, who's just telling us kuti upenyu urisei kunze uku chichiri kuitika mama streets and my dances. Yeah, yes. You were telling me kuti zvoenda house kutorera vanhu avo. Ndochikaini. Tudzone zvemunhu wako be. Aripo imimi ngozi yoti. Pane pepe ndikatomboita siriyo ye. Ndikabuda ndikanyangadza munhu wangu. Yeah. Side kwangu pane zvanga zvakanakira nekwazvisina, and then munhu unozorealize mistakes ako waita chinhu handiti. So I made a mistake kuti nditaure zviri kuitika. Zvakandibatsira, but pane pamwe pandakatoitawo mistake. Saka don't ever think kuti ndichaita imwe mistake yakadaro again. But munhu wacho akatozozvigadzirisawo zvinhu zvacho akazozoona kuti but chinondibhowa mastreets manje. Ndikaita live on my page pafacebook, vanhu ndichitamba ndichita sei vanobva vatanzi nematambiro iwayo akazosiyiwa nemurume wani. Ndinogara ndichivaudza kuti pandakaroorwa murume wangu anogara kuUK handiti, pandakaroorwa akabva atoenda ikoko. And then vanhu vatanga kutoti Beva kugara kuUK, anambogara kuUK ino sanyepero. Anambogara kuUK ino. Ndakaenda 2015 pashow yangu yandakaenda. Ndo pandakazivira UK ipapo kwato kuti Beva kanogara nemurume kuUK ino andina. Zvinhu zvaisi zvakazoitika zvese zvandakataura zvezve. Inini ndandiri kunoku, iye angari ikoko, andinambobvira ndagara naye. But zvokuzoti muchiri mese here kana kuti kuti pane muchato, handiti ingozirai kuti pane muchato. Zvimwe zvese zvamuchazoda kubvunza kuti zvapapi kana kuti makazorambana kana maita sei, imimi handiti munombogara muchingotaura kuti zvazodai zvinhu zvisiri mafungiro enyu kuti tichiri tese here kuti hatisi tese. Asi ndangokudze kuti andambobvira ndagara kuUK, andambobvira ndagara naye. And chiro even ndisina kugara naye like as in kuti tiri mumba tese, munhu aiuya like ka3 like ka1 per year handiti, or like 3 days or 5 days obva atodzokera. Saka ndingabva ndanzi ndakagara nemurume, andinambogara naye, andina. Ndaigara ndega nevana vangu. Okay. Yeah. And having long distance relationship. Marriage, long distance marriage. Long distance relationship needs because aukwanisa kutrust munhu wako ari ikoko. And then akwanisa kukutrust uri ikoko. Anditi inini hangu as for me zvaitaurwa nevanhu zvezvokuti Bev shishi inini that time ndandikazvibata ndandiri munhu and andina vanombochita kana mboita sei. But inini mafaira ake ese kuti zvinhu zvinongobuda. Yeah, unogona kuita chinhu usingazivi kuti hachibude handiti. But vanhu vakangoziva kuti we are dating munhu uyu, vanotouya nema-V11 avo, even kumessenger kuti ona azondidai, ona azodai handiti. Yeah, but zvakaitika. But I think maybe let's go back to dancing. Pane vamwe vasikana here vawakamboshanda navo who are younger, vaunonyatsoona kuti vanenge vanodawo zvekutamba and they aspire to be like you? Vandakamboshanda navo here kana kuti vandinoziva? Vaunoziva kana kuti wakatamba navo or something like that? You know what? I'm not the best dancer in Zimbabwe. I don't want to lie. I don't want to lie. But ndingori benzi rakangowanirwa nyasha naMwari rakazikanwa nemunhu wese nditi. Yeah, kune madancers ariko. Wekuti unotomuudza kuti ndingati
munhu nemunhu ane zvaanoita anditi ane madances ake ini ndine madance angu anditi ndokumbosumbudza gumbo richidai ndakatoona kuti ndikateedzera like madancers ari muno muZimbabwe kuti anozitamba akadai andiite mbiri ndinongoonekwawo as a dancer anditi that's why vamwe vazoti ai wow like mamwe madancers andotamba kumfu wati ehe kumfu iyoyoka kumfu iyoyoka ndiyakadaro ndizikanwa nevanhu because iwewe kuti ndikuudze kuti misa gumbo riri straight anditi and then chichimova like bhamu rako richidai you can't anditi ndakatozikanwa ipapo kuti gumbo rinotomira riri straight rogototambiswa riri one anditi but vamwe varitoteedzera nditoona like mamwe mashows angu inini handina jealous pakauya madancers ndinototi payo group rakati ndotobata mic ndotoshedza kana nichivaziva kuti uyai vototanga kutoita sei totovaisira song totovaisira panonakidza pai kutoti we are dancers hapana chokuitirana godo because iwe une dance group rako ndine dance group rangu iweyo ai dancer inini I'm a dancer anditi but zvakasiyana ndepekuti iweyo how you market your things ndo zvakasiyana iwe unomaketa sei indomaketa sei anditi and then inini matangiro andakaita waiZimbabwe yese yakandiziva iwe matangiro akaita kana wanga wakatadza but madoors haavhurike ese kawani mengo dziri mumuti hadzibvirane dzese kawani anditi but inini ukazoona ndakuti munhu uyu anondikunda hazviri kuti ndati anondikunda kuti tamba anditi inini ukazoona ndanzi pane vamwe vanhu vanoti especially paFacebook not kumashows vanhu vanouya kumashows kwangu avataure shit because vanenge vachiziva kuti munhu anodai anditi saka unonzwa shinzi munhu haakura amai ako anaokura kana uchitiwa unoza it's a blessing kukura it's a blessing kukura vamunhu vari kufa vari vana vadiki vari ma25 vamwe vari kufa neaccident vamwe vari kufa satombosvisana 40 anditi it's a blessing kutokura tikutokuda kukura ikoko anditi iwewo kuti uzvarwe anditi mai vako vanga vatokurawo anditi saka ukandituka inini unongozvitotukuwa mai vako anditi ukandituka nositukuwa baba wako anditi haurambe uri young dai tiri kunzi tirambe tiri vana vadiki ndaida kuramba ndiri pa22 years because painakidza zvisingaiti anditi saka usaudze munhu kuti akura inini uzoona ndanzi ndasiya vanhu vachataurawo kuti maenda marova mamaira asi nendirimo ndichizunza manengeni angu ndichizunza mazangaliwa angu mchikwanditi ndakura because munoziva chi mari haikuri hainzi yakura mari anditi mukanditi ndakura asi ndichikwanisa kuita zvese zvandakaita ndichinzi ndichiri mudiki anditi people they judge anditi but chero kanditi ndakura as long as ndakurira ndichikura ndichibata mari yacho no problem toda kuramba ndichitokura inini ndichazonyatsoregera pandichazoona munhu dancer akaita noise inenge yandakaita inini 2011 ndichibuda mapepa every day hapana kwandandisingabudi even kumba kwangu vaitokuziva vengweri kana vasvika nemakamera nawo ndakatama vachaziva echimetro anchada especially echimetro ndo vaisvika anytime yavanoda kumba kwangu vachingoti tauya kuzobvunza zvakati taizobvunza zvakati anditi ndikawana munhu ane noise iyoyo kwete kuti munhu anotamba unodarika no ndikawana munhu ane noise iyoyo yandakaita inini ndichitanga up to now ndosarenda ndo pandine ndapera ipapo not now do you think kuti pachava nemunhu akadaro andizivi mwari pane 11 years andizivi mwari 11 years but don't ever think kuti ndicharegera magitere because mati ndakura mwana wangu anodye venyu achidya bacon wangodya mangai imi mwana wangu anodye ine alright ndasiya magitare mwana wangu anodye achiri form 1 neuyo ari grade 4 vanodye ndo vandiri kushandira inini ndiri 191 anditi pane madancers andotoziva vari kuma 37 38 vamwe vanovaziva zvavo anditi ndo ndakatokopawo stera ravo vanhu vari mugroup remadancers chinzi aiwa vakura vakati imi
munondipere chikafu chacho ndikagara vanhu vangu vanodyi saka neno inini ndiri 91 handimboviga makauro angu ndomavigira chii I'm turning 31 vanhu vangu vanodyi chiri mudiki tasvika 45 ikoko 47 that time nemakuti mbuya Bev izvezvi vanhu vachimudisisa nditi ma40 ikokoko nemakuti ndenda kutonyora even paposta kuti mbuya Bev. And how do you get my contracts? They do their They do their they do their and at that times wekutoti watoita contract nemunhu mawirirana kuti izvi ndo zviripo and then vanhu vazongoti aiwa tatochinja as in macontracts ebasa ebasa inini kazhinji kacho ndikaenda kushowa nditi tikarovera semarovera tinoita like tomboti first time yedu kuenda ipapo tinotodzoswa chete ende sometimes handitsvagi mashow ekutoti ndobata foni kuti lokumana this week ndoita sei mumunhu anto like mashows handisingati wai vanhu havasinganeti kundiona ndichingoramba ndichingosvika ndichizadza handiti blawayo handini nayo unoti uchisvika so handiti unotange vatanga kukuona love yacho mawani unotange vatanga kukuona nhasi kuti pakadai kuna murume mukuru abata koti akadai so kati munhu yatanga kuyoshora ende bhawa rinozara each and every time tani makore like pane last year taienda like every month January tikaenda toenda month end February vanhu vachingonzi naimi comrade coach ikati no imari ibasa and then wosvika bhawa racho rakazara avanete kutiona vanhu vekublawayo support yavanayo yakapenga handisi kusarudza hangu but I'm just saying kuti ndizvo zvinoitika ukatoona ndatogumira kuti ndabata foni cause izvezvi ndindi kuzvimaneja handina manager zvese ndindi kuzviitira but miedzi yandiri kuita manje ndeyekuti ndikaadvertisa business rangu ana abhero manyanyi hai but I block ndototi musimarasika here because foni ichi ndaadvertiseochi basa rangu anchimaona even nemande wofonerwa kana na 3 am wakarara here ude uchida ngodistepwa nevamwe vanhu vatora phone number papage guys musadaro wakumana ifoni yebasa ndeyebasa plus zvese zvatinenge tichiita zvezveka usaimagine kuti kana makanzoti ndiri loose biscuit ini ndiriramba because loose biscuit kandori unongotambira zvese handi manga ukanzwa ndiri hure but hure ukatongoti yesi chakadai rakutokuudza kuti zvakazvakati but zvavanenge vachifunga kuti vachanosangana nazvo kuwhatsapp kwangu zvinenge zvasiyana saka ngavasa waste time yavo vachiita sei vachitora nhamba dzangu papage vachida kundinetsa nenge ndinonditori nemhuriwo hapasi pese pekuti unenge uri noti ndingori noti pastage I'm a naughty girl pastage only not kuti in my real life pastage I'm a naughty girl ipapo I agree 100 amen pandiri panapa nditori 100 meters wife meno material iri kupi micheka 100 meters yanditi bauku kusvika uku dai nditori 100 meters material wife and saka mukandoona kunge nditori joki zvamuri kuda kufonera hazvisirizvo hapana chinhu chinorwadza kuti unenge nenhamba yaBF wakablokwa antimaona it's not me only ndikunana Kiki Brothers kwese uku kunana Anita Jackson kwese uku vanotonetswa paFacebook ipapa but havaziva kuti time iyoyo yatinenge chiita zvinhu tetiri pabasa nditi ende hatitori ipapo ndoda kuti chiro mukaenda panonzi paholisi pandotambira every Wednesday pane munhu akatobviswa ipapo ndaimbotambira maSundays ndobva ndazobviswa ndikaiswa Wednesday pane musikana aitambira paWednesday
pane vanhu vanogarapo as in vasikana che saka sitotambira Wednesday every Wednesday. Vasikana ivavo havadi kuti like madancers akauya otora macustomers avo handimaona, but even like mukaenda muchibvunza kuti unhu waBev wakamira sei, achipedza show anoita sei vanokuudza. Mukaenda kumba kwangu motobvunza vanhu vari pamaflats kuti Bev akamira sei anokuudza. Pano kuti inini ndikataura ndege zvonza ari kunyepa ada ngonakisa zita rake, but vanondiziva vanoita sei vanondiziva unhu wangu. Yeah, ndiye ndingori pabasa chete. Right. Chii chaunoti chakaita kuti uve munhu akadaro, wekuti like as much as ndiri kuzviita pastage zvogumira pastage because haasi munhu wese anodaro. Ibasa work tetiri pabasa. Hapana kufadza munhu kunorwadza. Isusu maybe choti tukuna but ine basa rangu chandoridira ndichoti vano entertaina vanhu chistega tobvumirwa tamba pabasa. Iwo tamba izvezvo tamba izvezvi wonoti haunzi fired ndona. Isusu tistega inini ndiri ndega ndobvumirwa tamba pabasa. Yeah, ndoita ndoda cause ndikutamba, that's my job. Anditi saka iwewe you are a presenter, ndo basa rako. Anditi I can't mingle or mix or die. I'm at work. Ndiri pabasa. Saka people doesn't know that kuti ndiri pabasa. Anonga chungoti I'm just dancing for fun. No, I'm at work. Ndiri pabasa for that time. Anditi saka I can't mix zvinhu zvacho. True inini chinondidhaka maspika epastage ungonzwa chete kuti radio iyo unyatsonzwa munzeve kuti ya iri kunyatsorira nendatodhakwa udhara. Act as if like ndakatodhakwa you know, kana uchitamba nemwana mudiki you have to be kunge iwewe newo utori mwana mudiki kuti nauma echinana auchataura kuti yes nana you say echinana anditi maona cause ndikutamba nemwana mudiki urikutambira zvidhakwa handiti panyama wakasimba uri kunyatsoita zvako zvaBev but face manje nandimaona nditori pastage handiti ndiri kukiya zvisingaiti but face manje ndakutoita nge ndakadhakwa kuti tese tifambirane but muviri unenge uchiita chaizvo but you know paface inochinja inokuita kuti shandisa face yako nepanzvimbo pauri. Ukasvikawo pane vanhu vanovhaira neoira vhaira ukasvikawo pane geto wadi voice rako uona nini uona iwe dhara anditi uri pazviri kuitika izvozvo anditi haungovhaire kana kunge chinge nochiki not as in kuvhaira but like face yako inokuratidza kuti apa ndiri apa ukaona pane vanhu vakanyarara wakutosvika wakutoti ndipi so unopimwa kwanza anditi saka unotosvika unge tololo zvinongoenderana nenzvimbo yauri nezviri kuitika for that time. Handiti haufani kungoganira pese kana kungonzi inini what I don't like kuti ndikasvika pavanhu Bev auya chichi wakutozviona kuti yes I'm Bev andidodaro ndinotongotamboirikurira handidi kuzvisarudza kunge even chero ndikapuhwa mari yacho asi Mwari ane favor. Dai ndiri kuAmerica dai ndiri Lady Gaga. Mwari ane favor. Mwari ane favor. And ndichipi chinhu chauri kuona muindustry, dancing industry chaivo chauri kungati zvene apa madancers ari kuda this kind of help and support? Right, madancers zvavanoita, if I charge 500 vanoenda iva kuti muri kutora Bev tipewa $60 handiti. And then ndiri mugrupu remadancers rinonzi does. I don't comment. Ndinowanzokomenta apo neapo. Ndine chingotarisa.
not kuti handisi kuda kutaura nevamwe but ndoda kuona ndinchiona kuti but vanhu vari kukanda maposters hobo and then iwe ubva kuti maybe ubva wanzi nemunhu webhawa iroro tiri kukuda kwakati ndochaja 500 kana 600 nzi ningakabva panapa takamupa $60 vari 7 antimaona madancers ari ngoti pane vamwe vanotambira crate redoro ndopaunozoona madancers zichinzi madancers mahuri vanotanga kukechwa time yaunenge vachitamba because madancers hatiite like band kuti 4 hours continuous tinoita like tikatamba like 4 songs tombobreaka vanhu vatenge chidoro totamba dzimwe like 4 songs tobreaka kusvika 4 hours dzedu dzatase dzakwana handiti that time yatinobreaka iyoyo ndinoona madancers vachipinda mune maaudiensi vachinobatwa vachitengerwa doro vachita sei isusu pane madancers mudhazi iroro handiri shore gurupu remadancers handiri shore because tinodzidziswa each and every time mugroup imomo but havanzwisise madancers zvavanenge vachiudzwa handiti vari kuleka kutamba kupinda mune vanhu vachibatwa kutange kana uchiperform handiti iva nechiremera pane vanhu handiti kuti vazofarirawo zvinhu nezvauri kuita kwete kuti ndikatamba song 1 ndodzoka ndobatana nevanhu inini as a group rangu tikatamba 4 songs izo tinogara pamwe chete kana pasina pekuti tigare tinogara pastage pakona so kana takupinda futi tobva ipapo tiri tese sometimes vakomana pane 1 kandururani kangu aiye anotamba handisi kutaura nezita andanzwa ndakutarisa pane 1 wangu yeye ndaisa maoko mudenga uone matambiro anoita uone nezvanhu iyeye manje ndiye anodai manje mukomana iye haadzoka asina mafoma kotsi ake ndopaanotozonzi pane vanhu vari kunakidzwa vari uku vada kutengera mabhias chichichi ndikati vanono mabhiya ngavanhu bozi inini wangu munhu anoziva kuti kana ndichienda kushow anonditi bataini apa mononwa madrinks enyu to avoid vanhu vaya vanozoti wadya mari yangu akutoenda newe andimaona we don't want that mugroup medu handiti saka madance